At Slime Media, we say, Wanti Changani Big, Apana, Anoti Aiwa, Inina, Naupio, Mkana, Wekuya, past Slime Media. All programs are aired to the men that we have in the studio. You will get a notification. And also remember to share and invite your friends so that they will monitoring Mira. Richleve, Aiwa, Vated, Kanosim Ted. Slime Media Iowa. That's what Sanangura Chiwitika. Kanoti Vanenge, my tower. Sure, but my Triple Magasimbe. Iko VG Kanabut. Ikwasaramari it was Kanaka to pretend Mari Nation Close our quit on a Sunungura. We are passing sure. Kuno, don't you? Myself, sit down from town. Europa na audio chinoisi anosangana twakawanda tingaita kuti mweya yakaipa here vamwe vakozotsvaka kuti chii chiri kukonzera vanogona kuenda vanopiwa mhinduro dzakasiyana siyana imi machi kana mablessings ave anovhariwa tiri kutaura nyaya yezvemira chii chinenge chichiitika spiritual world. Chokutanga kuti munhu wese akatera kuti aza kuti ufare zviri muurongwa hwaMwari kuti zvinhu zvako zvaunobata mumaoko ako zvibudirire. Saka pose paunotanga kuona zvinhu izvozvo zvakupikisana saka chimwe chezvinhu izvi ndambotaura ndichiti tinoiti strictly warfare kana takurwa hondo pamweya asi zvinhu zviri physical zvinhu zvatinorwa nazvo pamweya uye kuti ndoda kuti vanhu ucharamba uchichema pachichida mhinduro isiri kure chaizvo iri pedyo newe ndosaka shoko raMwari chiti vanongwanishira vanopara noda kwekushaya chizivo. Now nyaya yemira tinoti on this mirror mira iri rakambonaka kana tichishandiswa kutarisa kufesi kwako nekuisa mumba pawardrobe. Taona kuti kune vanhu vakaiswa matreka sezvatinokuita mota dzedu kuti nikesi ikabiwa mirror. Yes, it's just a mirror. Now mirror now chavanoita kugarisa mira kana kuti grass iri mushiraini yavo pamumba make kana pavazvisarudziro zvinoda kurigarisa but tanotanga kushanda kutarisa vose vaiswa pariri. Saka chavanosaka kuti vari connect apa rakumonita musachiti monitoring mirror rakumonita kana kuti rakuronda tsoka dzako kuti hatifambe every time. Chine nguva yachinofamba vamwe chinofamba every time paanofonerwa ko ine chekuita nezvinhu zvakanaka maybe apromiswa ingave project kati apromiswa ringave basa moma mauri chiri kuripota kuno kuti kune zvaakuitika saka uye anotarisa pamira pake kuti chichida kuitika kuna chipo chinotoripota kuti kwaari kuti mira rinobvarataura kuti iwe ovhatanga bhoza akaswere zuva risakatasamira ane chinhu chinofamba mumiri mangu chaasi kuziva chinhu ichocho chinomonita upenyu hwake. Saka pachinomonita chinosenda vanoramba vachidisappointwa every time wakuda kubata munana vavo hamwana kusenda varufona ozati anowiringire nchimbomira pongoita zvinhu zvotanga kuitika pakoni madelays but chinhu changa uchida kuitirwa iwewe wozotera kuti after 2 weeks oda pane mumisa kana toita kuti munhu weya akaida kuita zvakanaka ambounzwa kuboekana nekana kuneta kana kuwenga saka unotanga kutakura gore rinoita kuti vanhu vakuwengi. Saka tinoona kuti vanongondiwenga pamauri unofanira kusangana nemunhu anokuitira chinhu chakanaka ichocho. Saka mira rinotanga kutarisa kuti vanhu vese vakaiswa munzira dzakona Mwari vanofanira kukuropafadza. Vanenge vaiswa monitoring mira vanhu vanosungirwa zvinhu izvi vanhu vakagamuchira Jesu semuponesi vanhu vanotendera kana kuti munhu wese zvake hazvabasa nekuti unotenda zvipi unongoiswa imomo. Vazhinji vari mumachechi vanonamata mwatode maposition but vanomiswa nemamira ivaya chinoita kuti munhu ave neauthority kana ave nesimba kana ave chombo chacho chikungoshandiswa nemuwengi ndechipi. Saka zvinobata vari muchechi zvobata futi vasiri muchechi. Saka uchaona kuti mune family inokwanisa kunge yakaiswa yese yakakonectwa paconnector iyi yakonectwa ipapa hakuna nokudirira hamusangambonera kuti kune family inoti vana zvove chinhu chinomumawo tochigamuchira hazvisi normal but chinhu chiri kuitika kune munhu kana kuti kune mweya uri responsible uri kutarisa munhu wese kuti akuda kana munhu yasarira kurorwa mutomboone kuti pane zviri kuitika. Moment anonyengwa nemusikana kuti anonyenga musikana moment yaanotaura yemuchato
girazi rero rinoripota kuti kwakutaura nyaya yemuchato kune vanhu vakarambwa dhera ngavapiwa date rekunorora ochipa tandinachanamitira mukomana wayo ndinachanamitira musikana wayo obvious sudden mukomana wako akamubvunza even nawo mumwe natondira so akabvunza kuti murume wake akamusirei akati hapana akangobuda chimungarira kubasa akabvatoendera zvachose ende watisa kuti ndio maenda zvinoitika but vanhu vazhinji vanomhanya kuda kuataka. You know what, most people nda kutaka kumhanya kupwanya kana kuataka hazvina kudzidziswa kana havana kuzviziva. Inini opa ndakaziva zvinhu zvamuno handina kuzvimuka ndazviziva. Every time vandakuenda kubasa pano anotoenda kuinterview otointerview otonzi wapasa interview apasa interview ndo message zvinogara saka even vanomoniswa mapromotion kuti anoshandisa mirero kufuridza mari painopinda mumaoko ako kana kupinda muakaunti mako inoyechimhanya. Munhu yakati chiti chinangwa chake ndechekuti chiti sei ngatiti kuda kuti iwewo dzinza kana kuti mhuri yakakwenda isabuda. Agenda yaSatani iri very clear. Agenda yaSatani ndeyekuuraya, kuparadza nekuba. Akasaita zvinhu izvozvo haazvo. Evil will never rest until it destroys good. Chinoita kuti muroyi ave muroyi kushanda kuti ma-early stages emuroyi anotanga ine jealous. Kutorwadzeko like mataura kuti jealous inotanga nekutaura yakawa kuti action chaungatoziva kuti munhu wemuroyi zvakashata zvaigoitikirei zvakanaka sei vana vachiroorwa sei vana vachina mabasa sei vana zvinhu zvavo zvichifamba izvozvo zviri enough. Haristori talent rekuvhara mablessings emufamily unotozvitora kuna samani kuti inini ndoda kuti uya ndoda kutukirwa asina handina simba rekutuka akanotsvaka ane simba because haasi munhu wese zvakafanira watora glazi rako wada kuona unokwanisa kusaona anything utozviona iwe because kuti zviitike unotozviona iwe unozvitokuratidza kuti hauna kuzora mafuta kuti zviitike kune zvinhu vanofanira kuziva zviri spiritual. Saka munhu anokwanisa kuona kuti tapfuma neni ari kukudirira but ndoda kumuwisira pasi but inini handina simba rokumuwisira pasi saka anonotsvaka kune vane simba. Saka ndoda kuti potaurwa mashoko nzi pavanhu vese vauda kuti ukuwadze ndewapi potaurwa mazita avo motanga kubuda imirror to monitor you. So you can be monitored by this mirror kudestroya life yako and the purpose kana Satani akudestroya atoshanda. Saka vanhu vazhinji vari vachifunga kuti zvinhu zvinongoitika zvinhu hazvingoitike pavanozopindira hari idzi na hari iri kupinda papo wamonita zvekuda kuitika mulife yemunhu olati munhu ada ane saka ndokoti mhiri kwemakungwa nyamba kumusha pachihoteko kune hari yakaiswa pasi ine life yako ine mabasa ako saka unotenderera but hausi muchikurubhi but uri muchikurubhi yemweya yokuti hakuna anoza kuti munhu ari mujera hana chaanoita even ukafunga you cannot implement pfungwa dzako. Saka kune vanhu vakabatwa nemira saka mira iri riri dangerous saka isusu toita sei. But the other thing that could use also I call it also the prophetic mirror. What it can also do, this mirror, if you come in person for deliverance, I can make you see who is doing whatever is doing to you. King's place rokuratidza kuti vakatora chakati vakasungirwa pakati ndokundauya kuti zvinhu zvangu imi mabata mumweya kuti ndio zviripo saka ndoda kusinzamira mwiri wokunogona kuzamira muchi ndinotanga ndatotaura newe ndokuudza kuti pane zvinhu zvisi masecret pane kuti vanhu vangasingazive muwengi wemunhu wese munhu wemumba make saka obviously dzimwe uchaona mumwe munhu maybe atokupa mari yebhazi ekuyaka ukanobata demo ikoko kuti unopedzera wako kuchikurubhi iwe wacho wakatotadzirwa. Saka kukudzidzisa kuti hondo dzacho dzinorwiwa soenda kuna baba munini wako kuna mukoma wako kuti ndikuzviziva iye angasasadara anything kuzviziva angodzokera futi kuya zvaaita usiku kuti ndikuzviziva. Saka nawo unoziva kuti muwengi wese kana azipa muwengi advantage unomupa sei advantage unomuudza kuti ndakubata hai nhasi zvatobuda paapostori aike kuti imi miti makatofamba there's an element of counseling and informing people uye unoona munhu wakutaura naye kuti kuona munhu hama yavo mumira watrikisa unoziva ndaidhiliva mumwe munhu akauya zvese zvaitika marriage yake zvaikonzerwa naamweni wake ende iye aida amweni munhu akatanga kuona ndaamweni wake wachiita action wachibheja so kuti iwewe handidi kugara unofanira kubuda pano unofanira kuenda mwana wakasunga pakati ndasunga marriage yako haina kwainoenda
then I deliver that person a marriage up to the day. Okay, kati singata zvimasita. Chaine zamwe na ma clients. Apa marona una kudobori one wachipiwa chi chaine tsaipa kumo vai consider kutanga angari mai wake. Sai vinakaita mari chinjalo panotaka kusvikira ndakari mai wake. In any setup like that, if you are listening to me, I'm not shoko ramwe rinototi varira vachasiya vabereki vavo vechinhu chimwe chete. Saka pane kumwe rudo rwaunoti kuirana kwamai nemwana hakusiri normal. Pese vanobata mari paanotanga kunosiya mari ndevamai. Paanoda kuita anything achakuvaka kuti even one vanotanga kutoona kuti mawirana chamai nemwana wavo pane something. Zvoita zvifu mai ene muroora vanenge vasiri comfortable naye, havatombode kumuona, havasi comfortable naye. Izvo such scenarios pamwe vanove jealous naye, saka vanoita zvose zvavanokwanisa kuita kuti vave pakati pemurume pemwana wavo nemudzimai. But why do you suspect your statement? Because no, she might munokwanisa nemusingawirirani sevanhu vari kurira yokurira baba wako iyarira murume wako, but maybe hapana chinhu chiri ifu chakaitwa nastatement dzako. Baba vapadera vakatina mombe dzavasingazoenda nhasi kuti dzakaita kupi, but mombe dzo dzaitinirwa iye bosi kwacho. Saka mombe dzekutinwa dzichienda dzakatotinwa akatoita kuti remember baba vakatinwa mombe 7 ende tenge tiriko, but nanhasi takavabvunza vataura mombe dzo dzakaenda kupi. Now you see, kune vanhu vanotaura vakoi kusakuratidza kushata kwake, akakona nekusekerera murayanitsika, akakuona nokusekerera anokufarira, but behind the scene achikuita zvinhu achitokumonda dzimwe kwakusendera patane pedyo neyo. We do it almost every day, and it's a means of dealing. Anything chiri spiritual chinoshikisa, kusangana nemutumwa kunoshikisa, kusangana nechipoko kunoshikisa, kusangana naMwari chaiko kunotoshikisa. Saka anything inonza kuti kana munhu zvapuresa like noti inini apostol tinowirana but ndimakaita sei makandisunga ndopandati ngatifambei zvinofambisa sei munofambisa sei ipapo spiritual munotorambirana ache here muratidza kuti munhu waya naye kana kuti munoita sei ipapo zvazvinoita. Pane chinhu chinonzi wisdom pakuita kwezvinhu zvakanaka, achitori neintentionary evil, but maybe the way that they are handled anototendeuka. Maybe kusatambosvika kumira anotanga tinoti pauragara chakwana. You cannot apply one rule to everyone. Okay. Mumwe munhu achimbosvika pana kune vanhu vanosvika pagedha vasvika pagedhapo ndisina kutombotaura naye akuto manifest, ndisina kutaura naye. Saka I cannot say munhu wese achasvika pana paano manifest, but chandoziva munhu wese anosvika pano kana wapa mumwe wako pazvezvo kuti munokuda kuti mese muchienda zvakanaka musina kukwadzana. Saka pasolution apa tichisenzesa mira nganomende kwaari makasvika vana vemunhu, munhu haasi kuzvibata pamiri, akaenda pachiremba ari right, murume sperm count iri right, mukadzi zvisizviri asibata pamiri. Nyamba kune munhu akamonita nemiri akanoti okay ndizvo zvida kuitika, ndobva wazvikolekta, ndobva waisati muhari, waisa muhari ndobva wavhara ari kusvikira ari yapata. Ngatibati tikaenda kumusha kwedu mazivo hari dzakawanda dzinogara dzakadai. Munhu anida anopudza hari dzamai kumusha waiti ndosaka zvisiri kufamba. Imwe problem anokwanisa kuita kuti ada kuatenda zvinhu zviri spiritual or physical, kuti obhozi waziva kuti mai pane kudziwa kwakuisa mahari obva zvezvo zvakavhara. Isoenda wakutotsvaga futi imwe mhosva wokutozviparira futi nemaemotions ati zvinhu zviri spiritual atiti zvemaemotional. Now mahari eda kumba havana zvavaita, iye hari dzavo idisplay yemumba, that's how they display dzimba dzavo kumusha. Kana munokwanisa kunge muchitori mutori mumari idzodzo, but hatisi dzese dzamukuona dzine vanhu. Saka you cannot really say kuti hari yese yawaona ine munhu. Hari dzekuisa maflowers nekudisplay kana kuti munhu anongogadzira hari chete iwe watenga ndonozozviziva kuti ndoda kunoishandisa chii. No, hakuna munhu anogadzira hari achida kunoishandisa kuzviri ivhu. Munhu akagadzira hari chaifunga idhora anozoibata ane chinhu chakuda kuishandisa ndiye anoipa assignment. Saka ndikatitora hari yenyu ndakabuda naye yave tool, yave weapon. Saka inove weapon satanic world kuti vanodzishandisa kubata madestiny evanhu. Saka munhu anapa anoenda anoda kuti adaiswa hapana, anoda kuti akaenda kuenda unotoenda kudeliverance service vakaita deliverance dzakabata wotoprofitwa kuti kuona marriage ogochembera une bhegi rezviprofita so similbos kune marriage yakabata chiprofita chako yakabata chiprofita chako. Nhasi tinotaura naapostol IK kuti vanyatsotitsa vatingati vane misikanzo vanhu vanoshereketa vanhu vane jealous shasha dzekuroya vanogona kuti vachikumonita nenyaya yemira vagokuisa mahari hari igopiwa assignment
kuti zvinhu zvako zvisafamba. Tomboti uri kumonitorwa kuti une masigns as an individual aunogona kungoona kuti ndofunga zvinhu zvanga zvisi kufamba nekuda kwekuti ndakasununguka. They are very kana nemeso. Haudi kuona vision kuti uone zvinhu izvozvo. You can just be last year ndakamiskera months haudarike 3 months. Kune vanhu vasingashandishandira haadarike 3 months. 3 months andodzingwa basi pade rinopera. Ukaona pese paunobata kuti unozosara werenga mari yako maproblems aunenge wapresenterwa kwauri anenge akatodya mari yacho kudara. Ukaona pese paunopromiswa chinhu achiitiki and wakutoziva kuti ndakapromisa chinhu achiitiki kana nendatodainzwa kubasa basa iro havasisina. Ndakarota mbuya wangu kana murume anga achakanondiroora hapasisina. I remember I was delivering a certain woman. Every time airota nyoka but pane chichinomhanyisa kubva pauri. Saka every time aita dream rokuona nyoka panongoona nyoka yakapedza kutozota kuona nyoka yezvechifekafu. Mafirst days unongosingazvioni unozoona but every time koma nyoka yakanganisa wanga ari mbuya wake vaiuya in the form of a snake. So pane madefine kune zviroto dzimwe nguva futi zvakatitara zvezvo unenge nezvinhu zvinofamba mumiri mako mako unotonzwa kuti mune chinhu chitonge chinotorarama unotonzwa kuti mune chinhu chinofamba mudungumbu chine I remember I was delivering a certain woman we had a very big so you know all those things are signs kuti unoita zvinhu hapana chinopera unokwanisa kutanga chinhu zvakanaka zvinhu zvisina zvaunotanga ingave project ingave business haripere mushi. Solution iri papi? Solution is to break the monitoring mirror and the claypot. Solution iri pakuti any gadget inoshandiswa naSatan kukumonitor any tracker yakaiswa pauri. So the moment one comes for deliverance will then break for them. Anamatirwa aona deliverance yake. Anoti ndinokumbirawo ivhu remuno musana. Musoro pezviro zvako reva kuti ndiri kupi? Ndiri kuSamaria. Prophetically I'm standing in Samaria and the God that answers people in Samaria achandipindura. Saka isu prophetically tikuti pa saka the moment yatinoibreaka kune vatakatobreakera mira akatofonerwa kuti vaenda kupi. Because they know that something is happening. Hauchaoneka mira retseda hauchabuda pamira. Vaitaura nyaya yekuti tune murume wako mumba but wakazofonera kuti kunzwa kuti munotenga mota. Hapana munhu akaudzwa. Okay. Tukunzwa kuti muda kuenda kuUK, tukunzwa kuti muda kuenda kuwa yacho haisiriyo. Vamonitwa basa renyu rokuona zvinomuri kuita secret. Now, ndisati aenda ndikudze chimwe chinhu. Kune kunonzi kudaidzwa kwemweya wako. Mweya wako otanga kufumuka because hauna stature. You have no stature in the spirit. Saka your spirit can be summoned. Yotanga kufumuka panapa kuti they now devise a plan to scatter sezvinoita vanafaro kuti onai vana Israeri vari kubudirira. Aimonita kuita zvaonekwa mukembe yomwengi kuburikidza kuti mwoyo yenyu inokwanisa kuti kuna vanhu vasinganamata even vamwe vanonamata nemweya vane mweya yakareruka into your spirit. Saka kuna mwana vane mweya iri yakareruka they are like chaff, they are like a chaff, the wind will blow it away. So unodaidzwa they will summon you mai yako mari. Saka toita sei mari yake akatatambira kapedi maplans ako ese to the extent not kuna watoneta wasisina hope vavorama ena because that has been their pattern. So all those patterns they are a testimony to you. Kana ndine mira ndasiya ndakaisa mazita evavengi vangu mumira because munhu paakavigwa netsvimbo yake imwezinge yanetsa. Now that's a very good question because it's not always panofa muvengi wako paunosunungurwa ndobva aurayiwa naJehovha nemaimini akasangana naJehovha. Now but akasiya taura mashoko ekutamba rimwe zuva akati nhasi achatamba ati pabirthday rako achatamba zvokuti ndinofamba birthday ndichamuitira chose chaanoda kusvikira even kumupa half of my state. Atamba ngabva kubvunzwa ndinodebva kati mira ndinobvunza amai pakana mai ndoda musoro wazvoni. Saka muvengi wako anokasonge akafa kudhara but akasiya aita mhiko penyu kana kuti akafa. Vamwe patinoita mhiko idzi vamwe patinoanbreka mwe wacho anobva wafa futi but ngatiti mwe akakuuya akafa kudhara saka hadzinei nokuti uyu azofawo. Maybe I collect a blood. It's not even half of them no raba mchitika zviruche. Why? Because tofa. Saka because akatofa azvirewe kuti vakasunungurwa.
saka you can still come and we will break the covenant. Saka itwa ni wafi wakakuroya. Saka munhu yakanopasa kufa nhasi. But ndosaka shoko I will destroy the horse and the rider. Anonotsvaga rimwe horse. Saka witchcraft is a system. The witch is the practitioner. So the system does not die. The practitioner is the one that. Ngati tindauya kwamuri tabreka mira tabreka hari ndatata bobusa ndosaka nunzi hari yake nemira zvese zvabreka kwari as a practitioner kuda kuti akutonotsvaji imwe hazvitandipindukire toti tuntuwake toti marriage yangu inosimba because munhu muvengi kana ati handingakunda. Now that's a very good question. Spiritual kuda kuti wakufana kunamata takukanyira hari takuitira deliverance but chega kunorara very big community yevanhu vandinobatsira a very big community almost everyone that I have helped we create so that it's not only deliverance, we are also building them up kuti vakurewo spiritual so that they can also fight for themselves. We are just doing mountain prayers where those people are coming Waningwari local where we are doing. Why am I doing that? To continuously equip them, because as long as you always be in one battle into another battle. So the good thing is you must be equipped so that you are able to fight. Diaspora, like I said, we have a very big community of people that I help. One of the things that God has given me, besides the UK, Canada, America, Australia, those people I've never seen them. Most of the people when I've never seen them. So they will call. There's a call that they will call 602 388 plus 263 785 602 3 that I use for this one. So any other number is not my number. So you have a lot of things happening out there. Saka munamba sanfonera totoita appointment on call. I will deliver you on the phone. I will break the clapboard for you. The next thing is the result. You will see the result. Kutenda munhu kwakasiyana ndinyanzvadza kuti izvo zvidazvo sikufamba nekuti abcd vamwe vati hai wainini life yangu iripo asi ndozvinaiza vanhu vakatoti patroputa ndichipanenge ari pavo. Now unoda kuziva chinhu chese chakava mufamily one chakaunzwa nemunhu one, saka zvinogoneka kuti munhu one abvise chinhu mufamily kana ane commitment. It takes a lot of commitment. It's not just so the Bible says by one man all men have sinned. By one man, all men have been restored to righteousness. Saka, yes, it's possible. The only thing is, can you meet them? My family, not because they are connected, but when my family one, I committed on the altar. Saka, I'm not saying but they have to family, yes, you are to it doesn't operate that way. Ndosaka uchinoti varoi vanonzwisa zvinhu izvozvo. Unfortunately chechi haisati yazvibata. Ndosaka vanhu chechi vadisa. Wemurima vanonzwisisa kuti yatinoti protocol inoshandiswa muspiritual world. Muspiritual world hamungoite zvinhu haphazard kuti unongomuka kuti ndakutopuka areka. Haungomuke because ndaona chiroto. Measurements eake okuwaka anokudenga. Saka unofanira wakatarisa denga racho uchiona measurements uchimuka kumusha kwedu sitaibika doro family ndakazvara kwaibikwa doro pane chinhu chandakawitnesa one day kwakatadza kubikwa doro rakanzi doro irese zvakanaka mweya wangu bhozi hamusi kuribikira imimi muri kuribikira pane mweya watibika idoro saka une way auri kuda kuti chechi aizonzwisise vanofanira kuenda kuchechi is enough takura zibhaibheri rako enda kuchechi is enough. There are things that you actually operate in instruction. Because we are dealing with something. Because no spirit in a simpa you could enter moyo moon with the moon. Saka I'm not a grass like I'm going just like I'm not a grass like which are action. Yandaka paku grass with a glass here. Apasipese por natural. Azo bude mushinizvo zvezvo. Kune my instructions anopiwa. And most of the time
vanhu anoti red asahesitete haasi kuti asamwana atosama results but makristu mazhinji ane vari reluctant not to see now kuti you're actually nearing your grave day you will die like that or even you'll be worse vopiwa matools of trade vanhu vane maproblems ari kutaura nezvavo ndakudza chokwadi chemaha okay I never want to be a man of God. If there was a way even ask mwana akati nhasi ndinoita ashe kunenge chechi ndazwa mwari dzevanhu vasingato appreciate kuti dzimwe nguva waizvi zvavo zvekufamba tisu there are people that have helped in union wakaita zvinhu zvakakwandisa they will never look at you they think they are wise zvakafanira ndoti nhasi ndoda kuita tafumani ndoda kuti uya kuslai media ndiudziko kunotenga zvinhu ndokwanisa kuitenga kamera iyi ndogotadza kuishandisa I need to know how to operate it. I cannot look up today and be like you. Even ndikaonazvo I cannot be like you. These are God given. How I bought these things, this anointing, kune authority inopiwa munhu wamwari isina munhu isina mwana wechechi isina mwana wesango but wasina authority namufundisi. Mufundisi it's an office, it's a calling. Saka even ukanamata sei kune zvinhu zvinotoda muprista unotenda kumuprista kuti zvinhu zvako zvifambe zvine here kwazvinoti uku ndokwazvinoita chero chero kana kuti munhu kana achinge asina ndambudziko anogona kungotsvaga munhu wamwari obatsirika nekumubonde saka unokwasakuenda kwaasaini achingogona kuticha zvekuzorwana nemamhepo hazvigona. I remember I was talking to another man of God anoticha kubible school, one of the biggest bible schools in Zimbabwe. Ndichimuti unoita never do deal ndakati why and zaiva haine hondo dzakawanda that's so how do you know kuti zvinoticha zvinoshanda kana vanhu vachida ndovarefera kuna vanhu vanoziva kuti it's an area vakanditi maybe ndiite zvimwe zvinoitwa kuti zvoramba kushanda uye hapanapa dzimwe ndingokunamati ndakangokuona ngokutarisa zvinhu zvako zvotanga kutoita hawana kuti unokwasakuisa man of God 3 mumwe munhu afanira kunamata semunamato mumwe munhu anongokutarisa angopoinda sokuti kuideliver wotodeliver level of authority and grace given. Okay. Tamupedza program apostle. Yes. Tutara nezvinye spiritual warfare zvava zvizofamba mu life urumonitwa ndeapi mabataura zvinyibadira kuti matsokoro zvakadai mapeteni pattern wakona life yako chine zvinhu zvinoramba zvisvika kwandiri anawe chinhu chakaita kuti last month chinhu chanoita nezvi zvinoitika pese paunoita pamiri 3 months unomiskia vanakomana mafacebook nanofa patikana mwana musikana hafi kunoona kuti uya anokwasakuita mwana mukomana vati vamusame family uyofa uyoita mwana musikana uyorarama but uya akakuita mwana mukomana ofa kune mafamilies aka those zvinofamba all those things are trackers matracker wada kusvika pachinhu chakanaka tracker inoactivate obva waonekwa kuti bate ada kusaka nemunana wake misai munana ada kurohwa misai marriage all of a sudden but you are alone apepasina kana pani straight apana anything but you are being monitored uburiswa tsoni obaya munhu uri kwauri mai wekani chi nyanga kunyatori mushira ina kubaya abaya glass ana kubaya yo but spiritually wakutira singaone chiro chako stop wasting your time going there. That thing is spiritual. We have to attend it from mamiras and playboy. There's a mirror somewhere monitoring you and a playboard that is responsible. So all those things are signs. Ukaona wachita chinhu chakaramba, weta chinhu chakaramba, same thing, stop. Zvakabetsera. Wakaona wachita chinhu, because kune zvakawanda zvinoita kuti tisakuite zvausingazivi. Saka una waita project yaramba, sit down, relax, to do zvinova zvinoenda. Apostle aike vana vakupi ende vanobatsira nguva ndinobatsira mwana waya panapa for deliverance. There are many people that come here for deliverance. Adresi yacho haina secret handira tisi musecret road haina secret road. Ndinowanika kudonview. Yes. 7653 07 plus 263 785 602 388. That's all. Mujim room 2 no 2 no it is later my all nights my Fridays my healing and deliverance
hausati wambona zvakadaro hausati wambona kana uchindinzwaso hausati ukaenda kuona chinonzi power. We don't just talk, we are demonstrators of what we do. But on Fridays vanhu vanotofanira kutaura kuti akuuya for the sake of numbers. Okay. So that we just go, we make a booking yako kuti I know this Friday wakazara. Okay. Come while overseas, just pick your call me, or do the delivery. Kana makatera ndati musi wete zvinhu zviri ndezvechokwadi. Kana usingazvitende, wait and see. One day uchazvitenda. Ndinoona vakawanda kanzoita post ndakakunzwa last year wakufona. Dera unoti zvinhu zvishafamba ndipo unofunga kuti kuna apostle IK. Ndati musi wechinichi. Life yatinorarama iri spiritual. Face problems. Please come for deliverance. The Lord will have mercy. Tasanganiswa neSly Media TV.